Tasangana nawo. Ndandutoya kuchechi penyu zvezvi. Oh. Mafunge piko. Asi mbuya Mtegede madonotura bhazi. Aiwa ka. Taura wani nezuru pa. Takwenda nawo ka kuchinoi. Chinoi? Kwatetaura ka nezuru kwa kuchi. Chinoi kupiko. Kwenye wabwesa nambopina naenda chinoi kai. Kuti vanobatsiro. Taura ka Inini? Takataura wani. Indi kutomhanya kunokuya kutora kuti noti madzibaba arameki vauya vabva kuguruve vari kuuya kuda kugadzirisa nyaya iyi. Makore ese ndaisanyoti vauye vauya vari kutaura hanzi Faustina yeye togona kumubvisa idhimoni riripo. Aiwa, fistula imedical condition. Fistula haisi dhimoni, haisi mweya, imedical condition inorapika. Ezvo ndakarapwa wani. Ndanditori nefistula iri wese kudarika yawa. Imi 28 years chokwadi ndichigeza nekumwa mitauro every day hapana kana chakambochinja. Mudhara muchewa akauya hapana akomana gonyeti uri nharo. Mudhara muchewa akauya akati tokupa mudzora nhengi nekuti ati zvenene kudai ndosaka uramba uchingobudisa weight chete. Ndaneta zvokwadi 28 years ndichigeza mitauro nekumwa mitauro. Rekambotorayo zvutauro namakizvi. Zvobatsirika. Akatombopinda aiwa kani musandivhiringe mhuri dzangu ndikunamata kuna mambo Jesu. Honai vana venyu vatanga. Mukondipa mari yebhazi here? Vakomana. Munipa mari Vakomana. Nharo dzako idzi kaidzi. Usaitire nharo nesimba redenga. Honai Dhaniero paakanga akuda kuita nharo achida kuenda kuNinevha. Akakwira Jona iyeye kana Dhaniero kani iye tiri kutaura vanhu vemubhaibheri kana akomana. Une nharo mani. Une nharo mani. Mari yebhazi ndiende kana. Ndite zvinhu zveweti zvenyu zvemanga izvani. Andimurikuzviona. Andimurikuona. Ndopenyu andikurarama izvi 28 years tichirarama. Manje tinofanira kuti titoenda kuchinhoi izvezvi ndo mazuva acho ane kempi yacho. Saka hapana kumwe kudhuze. Hapana kuchinhoi nekumashoko kubhikita badzi. Ofuti zvine mazuva izvozvi ndo pavakatovhura pavari kuita masejari acho.